Hello everyone, please don't forget to subscribe my YouTube channel. Musakanganwa kubaya notification bell iyayo kuitira kuti pandouya nezvinyuwani musajambiwa, musadarikirwa. Kanyaya kandauya nako apa hanzi Sungura vs Zimdanzo. NeFriday kuNesh TV kwakaitwa show yeSungura vs Zimdanzo. Show yakaitiwa zvinhu zvikanakidza ende zvainakidza zvisingaiti. Maresults akazobuda wachiti Sungura ndo yawina, yakunda Zimdanzo. Zvakanaka izvi. Saka inini nhau yandauya nayo apa ndekuti ini ndinobata mativi ose. Handisi kubata divi 1. Sekutaura kwangu kuuya kuti 50-50 kusenga kwedhongi. Ndoda kutanga neSungura. Peter Moyo akaimba, akagona stereki, ende anogona malive show. Anogona. Pandiroda kubata ndepekuti anotaura achiti ndokudya pfuma yamudhara wangu. Zvinhu zvakanaka kudya pfuma yamudhara wako. Asi zamawo kuimbawo masongs ako. Hatisi kuti usaimba mudhara wako. Zvakanaka. Because kana ukasirwa business nababa vako vakashaya, hazviri kuti wakudya mari yose, wakudya zvinhu zvese zvemubusiness. Kusirwa kuti umanage business rikure, kwete kuti vari kuti hanzi chidya zvose. Because the moment yauri kuramba uchiimba masongs ababa vako iwawo, vanhu vachasvika pauti uri kungoimba masongs ababa vako, chiimbawo ako. Because baba vako pavaiimba vasingarambi vachiimba zvinhu 1. Vaitobudisa music every year, to make sure kuti vabudisa album. Saka ipapo ndopatisarirei kwauri. Hausi kunyatsa kutedzera zvaita mudhara wako. Ende mudhara wako asingadi kuti vanhu vanambe vachiita chinhu chimwecho. Vatomeka sure kuti vanhu vangu kezvino havachanyanyi kunakidzwa nezvandakabudisa, wobudisa chimwe. Saka iwewe tryawo kuimba zvinhu zvako. Dzamudhara uzongobatawo pano neapo. Tarira Sulu anayaka maalbum akawanda. Hazvirevi kuti haakwanisi kuimba dzababa vake, but akaona kuti ndikaramba chingoimba dzababa, brand harinyatsi kusimba. Because vanhu vanoramba achingozdokorora izvozvo achingozvihwa. Ane maalbum ake achiimba paipai anozongobatawo ino neiyo yamudhara. Saka tevedzera zviri kuitwa naSulu apa. Iwe Peter, ipfuma yamudhara wako. Zviri stereki. Kungokuyambirawo. Ndoenda kuvakomana ava veZimdanzo. Vapfana ava veZimdanzo kuimba. Hongu makakundiwa henyu paneshi. Chimuti chakaenda neSungura. Asi ndinoda kukupai sando dzenyu pakuti muri kuimba zvinhu zvenyu, hamusi kuimba zveumwe. Ndo pandiri kuda kukupai sando ipapo. Muri kuzama chose kutsigira Zimdanzo nezvinhu zvenyu zvisiri zvekuti hanzi ndezvanhingi. Ipapo ndinokupai 95 out of 10. Muri kurowa. Asi pane pari kuti resvekei
zimudhanzo haisi kunyatsokuita chiremerera senge vapfana vachidiki ava ivavo vamurwi vari kuimba. Pane pari kuita sekuti zamai kuimba zvinhu zvine meseji, zamai kuimba zvinhu zvine hunhu, zvekuti chero pane vanhu vakuru hapana paunoti ai song haiti pane vanhu vakuru iyi. Zamai kuimba zvinhu zvine hunhu, musaimba zvinyadzi. Ikoko ndo kwamuri kudzorera shure dhanzo, ndokwamuri kuidzorera kumashure sho. Saka mukazama kuimba zvinhu zvine hunhu, ndokutaurirai, because mune chipo chekukomboza. Saka zamai kukomboza zvinhu zvine hunhu, ndokuti zvifambe, zvibude bho. Imi vaimbi vechidiki, imimi vese mudhanzo ari kuuya, please try your best kuimba zvinhu zvine hunhu. Ndizvo zvega zvandauya nazvo zvishoma izvozvi. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. Thank you guys.